Nasi chibotaka tambona ari kunakirwa bhozva tiri uri kwakamubairo esei Yes. toda kupa vanhu vari kufara bhozva ndinoita kana ndasvika panzvimbo Dudu. bhozvo Iko kuchaona kune vanofara here. variko here. Zviripo here zvipoka. kutumirwa nekutumira nayo mari kune vane hama dziri kunze uko vane mukana kukutumira mari ende mune mukana wekuvatumira mari futi. Saka tiri kuti isusu tumira nekutumirwa mari handiti kubudikidza neinbox hanzi mari inopera yabiwa USD cash ndo yaunopiwa kuinbox. Pane vatomboshandisa inbox nhasi? Panoshandisa inbox nhasi here tibva tamunaisa? Pane here. Imi panoshandisa inbox here? Inzwa chikara hanzi injiniya rogadzirisa apa agadzirisa injiniya hanzi chikara tiri kuda kuti vanhu vanoshandisa inbox vanokwanisa kuenda kuma-Chicken Inn, Pizza Inn, Creamy Inn, Bakers Inn, Profits, Jet, Gain Cash and Carry nemamwe ma-agents akasiyana nekuspa. Vanenge vachinoita sei tabani kunzvimbo dzauri kutaura idzodzo? Vanenge vachinoisa mari kesha mari kukesha in nekutora mari yatinoti cash out. Uye zvakare Harare yakarangarirwa Chitubu, Mashwedemo Home Gate, Budomati nepaTikTok. Uye zvakare Bulawayo, Saimax, Greens, Mengistu nekuLashariti. Kune vagari vemugweru tiri kuti Lenmo Chinyamari paPedex building opposite Zuva, kuValley Farm Fresh opposite Mora building, Masvingo, Bakers World, Emlet neSuretech. Uye zvakare Easytown Mutaremati nekumwe kwakawanda chikara. Ipapo tabani gara waudza vatsigiri kuti ava neinbox cash is guaranteed. Zvose zvinenge zvakarongeka mwana mai. Inzwa zviri kuitika chikara injiniya hanzi ngagadzirise vakomana imi ngagadzirise ganza tiri kuchampioni mubayiro toda kunyatsa kukunzwai tiwane mubayiro ndizvozvo tabani toda kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika right quality no deception Avaibata here. Pure quality. No deception. Yes, sire. pure quality Jone mafoni yenyu amwinayo kuno kuchaona. Nechaona sangana nechoshe sangana nemhuri yeZimbabwe National FM nevaRadio Zimbabwe. Chaona oye. Sister Ruru kubva kuSell One Electronics watinofamba tichiti pure quality. Wow! Saka panapa pachiweshe panapa pachaona muri kuwanikwa papi magunanzi ari papi macellphone malaptops maCCTV nemaTV. Yes, aiwa tauya tine tent redu riri kuright kwenyu uko rakanzi Sell One Electronics. Svikai ipapo muzvionere maproducts atakuigirai. Tava nemacellphones, tine malaptops, tine maTV, maCCTV cameras zvakare. Saka munhu wese ari kuda chinhu chake chiri original. Svikai patent reSell One Electronics. Pamari apa Sister Ruru vamwe vanoziva kuti muri kutangira papi chaipo kuitira budget. Yes, aiwa mafoni edu akachipa, mafoni edu anotangira pa$100 wane smartphone yako. Tine inonzi Samsung A06 inenge ine 4 gig RAM ne 64 gig memory. Chibva ipapo tete inonzi Redmi A5 inenge ine 4 gig RAM 128 gig memory iri pa$115. Then malaptops tinawo achitangira pa$320. MaTVs acho anotangira pa$190 iri 32 inch Hisense. Mabrandi chaicho KB. Yes. Asi maTV aya kuti mdara green inobuda kunge blue. Aiwa. Unotoa kana uchiona Caps United unoona Caps United. Yes please. kana uchiona iboso unoona black and white yakanaka. Unoona ifoni. Yes. Ndoko yakatobva iyi. Ndizvozvo. Ndada buditsa. Uri kuona here iyo. Ndoko yakabva. Afoni chaicho. Unobata here. Saka hanzi anotangira pamari. Alright, samurutera vakuda kuda mubayiro manje. Ndizvozvo. Asi muno muZimbabwe iyo Sell One Electronics inowanikwa kupi? Sell One tinowanikwa kuHarare pakona paFirst Street and Nelson Mandela between OK Supermarket neTopic Building. Muguta reHarare, First Street and Nelson Mandela between OK Supermarket neTopic Building. Koma dhira maimboita ekuti Zimbabwe yese kwese kunoku tinosvitsa mafoni mukangotenga munongotifonera pamanumbers edu kana muine foni yamunenge
kufarira chenyu chete kungoisa payment via ecocash foni takuitumira pasina mari yamunopambidzira pamusoro. Saka apazoiti here wambonaisa kuvana naiga chimbonayisa kuvanhu vakuru vanhu vakuru riri muchini waichacho vakuru ari kunakirwa yes vhurai baba nhaka simba neutano ipapo ndofanoti Captain Ginger ichokwadi rega ndibva ndapinda muchitoro ndichibudikidza neNitrivo Food and Beverages. Ndinawo mkoma wangu Kosi, marketing manager kubva ku Nitrivo Food and Beverages. Mkoma wangu Cosmas Muzadzi, sanganai nedziweshe. Right, tinofana kunge tiri pano mkoma captain. Right. Imi muri mkoma captain, indiri mkoma captain. This is Captain D squared. Yes. Muri iripo here, muri yechi pano nzipai pano mkoma. Pachaona, muri yechaona iripo here. Pano vanoda kuwina here. Zvako mwana. Aiwa. Ndoda kutohwinisa. Ndoda kutongohwinisa nokuti vangogona kudedzera kuti ngavawine mkoma. Yes. Ngavawine. Mkoma. Chinzwai chaona. Chinzwai munzwe. Tikati Captain Ginger Wise moti napa simba weutano. Captain Ginger Wise. Captain Ginger Wise. Ndaona vachishamarara zvekukunda ini wacho ini ndakwanisa kuona chidikwa chavo mukati meGrogro station vachidaidzira kuti nhaka sidzike yakaviriswa iri kugadzirwa nana mazvikokota inobetserawo zvakawanda kufambisa ropa, kupa simba vana amai vana baba mudzimba zvifambe zvakanaka, zvirwere zveflu yanguva yechando. Aiwa uchingaona Captain Ginger Wise unomukamukawo chose, uye zvakare tiri kuti isusu ndo mazvikokota ndo chiremba vauya kuno kuzobetsera kurwisa zvirwere zvakawanda kuburikidza nekunwa Captain Ginger Wise. Patambotanga mkoma Kosi ndatombopa mwana mudiki. Chinwiwa icho chiche Captain Ginger Wise chinonwiwa nemazera api? Tinotenda chose chinwiwa cheCaptain Ginger Wise chinonwiwa nemunhu wese, kusara kwaamai 1 chete vakazvitakura, nekuti tiri kuti isusu Captain Ginger Wise iputugadzike yakaviriswa iri kusanganisira iyo ginger, rosemary, thyme, uchi, tunoitawo zvakare chigiri pamwe chete nemvura yakachena tosanganisa nesodium benzoate takupeka takuwana chinwiwa chedu cheCaptain Ginger Wise. Doro chokwadi value addition and beneficiation mu Captain Ginger right. Chiri papo mkomatonde vana mazibhizinesi vedu, vana mazvikokota vanoda kuhodha, vana amai vemusika, vana baba vanoda kutora in bulk vanokwanisa kutibata isusu pahotline number yedu. Tinokwanisa kudhilivhara nyika yose kuburikidza nenational hotline number yedu tichita mavanisel tinosvika ipapo pamuri. Hotline number yedu ipapo mkomatonde inotiyo 0775 135 800 0775 135 800. Ndaona mateverwa imini na bosi zvemunyati all the way kubva kushamba wachida chimwiwa ichi wari mumabhizinesi. Tinotenda chose last time tiri pabosi zvemunyati takanga tine nguva yakanaka chose tiri munzvimbo yeshamba. Isusu chatinoita tinotenderera pese pangoti chimuti turi, pese pangoti Radio Zim tiripo tichitsigira nemhuri yeZimbabwe tichisangana navatengi. Tarisai muone kuzara kwakaita ipo pano mkomatonde, vanhu vanosapota maradio services. Isu veCaptain Ginger Wise tinenge tiripo tichikurukura nemhuri yeZimbabwe. Yava nguva yemubvunzo. Yes, mubvunzo wekutanga mkoma Kosi nokuti Captain Ginger Wise tinenge tichingomwaya nokuti pane hutano. Ndosaka tichiti nhaka simba nehutano. Net 1 vanoti kudiriziya net 1 pamusha, net 1 pamusha, andatinzwe net 1 pamusha. Asikushedzeresa regai kandi tsvage 1 tsvage ari unyatsi kushedzesa kudarika vamwe vese. Tinakuona kachibuda anditike pahuro. Yes, toda kuna kumusabwa. Okay, right, tikati net 1 pamusha. Pane pamaona
baba. Okay. Not one. Uyu ane waiti baba. Rekati vatambe yeti yake baba. Tinotenda. So Mr. Mugabe nhasi maunzire iko chiwese. Maunzire iko muri Zimbabwe vakatera pa Radio Zimbabwe nepa National FM. Right baba ka ikanyemba ka. Uona tana net one time kudaiso baba ka. Ngoti tingoti turu tiripo pa chiwese baba. Takauya na mamo gig tinawo zekari pa net one baba. Tinawo zenonzi data redu rekuti unogoogle kubva makuseni baba kusvika usiku baba na 12 midnight baba. Gig redu 1 gig baba. Dollar. Right. Vanofana kunge vane net one line handi? Net one line baba. So my net one lines anowanikwa kupi? Right baba matenda tatenda chose baba. Muna mumasendra baba tinowanikwa kumvuru baba. Neshop yedu atinayo. Neshop yedu zvakare pa Glendale apo pa post office. Neshop atinayo. Tikafamba tikati kubhindura baba tinayo shop zvakare mubhindura. Nemount Daro inatizokangana makore kore baba tenge tinawo. Muri kunzwa kuti net one yakabata kamuno mumasendra ororema uko muri nemuridzo. Yes. Vachida kakutenga line renet one reta mari. Right baba line ari dure baba. Dora rimwe chete wakutogugula. Unofana kuti une chiku kutenge line. Utakurudzwa kuti vabereka vafambe nezvitupa naika pamunenge muchandotenga malines edu makangoenda pagazebhu redu tinaro iro zvekare. Rakadzi net one. Zvakatonzi net one. Malines tinawo baba hapere ipapo. Dola rimwe chete nechitupa watopinda mumasaisa. Izvozvi kana une dhola rako nechitupa enda kapagazebhu rakadzi net one unotenga ka line rako. Inzwai munzwe ma services avari kuoffer mataura kuti mune chizviya. Right. Kati baba net one zvakare. Tirikupa mafoni ezvikwereti baba. Ukangouya pa net one nechitupa chako zvekare uri kuregister one money yako wakutokwanisa kukwereta foni yako wabhadha $5 chete pasodo roga watova nefoni yako wakutofamba nefoni. Ukangoregister pa one money wobhadhara chi $5 pasodo roga unenge watoita sei wane foni yako baba inenge chingai saka uri kumirireiko mhanya pa net one iri pedyo newe nhasi kuitira kuti ite sei upinde ka muchirongwa chakanaka kudai. Chokwadi mukoma kanyema mataura kanezve ma BPP bundles. Sina atinoti ma triple B bundles atinawo mukoma akaisochipa zvekare vakatikwanisa kunge une $45 yako unoona 100 gig rako zvekare zvichienda kumusoro. Iwo ma bundles iwo baba haana nguva kungogugula wagugula ugogugula saka unopinda seiko pa triple B bundles apa. Alright zvakanaka mukoma kanyemba magona pabonaika kuti unge uchipinda pa triple B bundle redu unodara *379# unodayela *379# munhu wese *379#. Alright. Wonge uchikwanisa kuwana ma triple B bundle boza aripo ese ipapo kusika ku 100 gig anenge aripo ipapo mukoma kanyembe wakanongoona anenge akadzika akadaro naika tinotenda. Yes baba. Mambotaura nezve dollar gig bundle. Right ndora ndataura nemukoma kuti ukangotara dora rimwe chete wototenga bando rako ukaritenga makuseni rina expire zvekare na 12 midnight manheru ndo rinenge richipera bando riri 1 gig data bando kungogugula zvose hapana chinoramba ipapo. Nhasi kuvanda kutoona bhora kudai so. Yes. Inonotenga PSG Arsenal. My way yotorowa nedola. My way. Mamwe mashoko amungada akakusira vagari vekuno kuchaona